Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Zvakangoma hazvo vedare ipo paya nezuro ndichizongoposta episode 1 zvechokwadi munhu ainge atopererwa ipo paya kuti saka Mwari chii changa chida kumboitika, asi Mwari variko, Mwari vane simba, vanoramba vachingotiratidza kuti simba vanaro kunyange muvengi achimbomira. Saka ndakati ndarekodha episode imwe iya yandakarekodha usiku nezuro 1, then pandainge ndava kuda kurekodha imwe yacho yechi2 ndipo pandakabva ndachizoona kuti mwana hasisipo panze because anowanzo kutambira palon, saka ndinichimuona achitamba zvake ari panze palon. He is aged 2 years old. Saka akangofamba ndokubva atoenda akanovhura gedhi. Gedhi ranga sinonyatso kuvharwa zvakanaka, kwava kuvhura gedhi then ndokubva afamba akabuda mucomplex matinogara, kwava kuchizoenda kune rimwe side reestate. Saka vamwe vane dzimba dzavo but dzedziri dzimba dzedzi akaita mamansion anenge asina magedhi, zvongoti inenge ingori imba inenge yakangokavha yadhi yose. Saka mwana akafamba kubuda mucomplex kunosvika to the other side of the estate achingofamba zvake, ndopa akazongosvika pane imwe imba. Saka pamba apa pane swimming pool. Imba iyoyo ndo yega ine swimming pool inenge iri downstairs. Dzimwe dzacho dzine maswimming pool ari kuupstairs. Mwana kwava kufamba, kwava kutenderera, kwava kuenda kuseri kwemansion iya, kwava kunopinda mupool. Saka isuwo kunoku then we discovered kuti mwana hatisi kumuona, ndokubva tatanga kufamba tichitarisa mucomplex. Saka tichitsvaka kudaro, that was when I remembered kuti anowanzo kuti akaona panenge paine pakanyorwa kunzi stop, paya pamutara makanyorwa kunzi stop. Saka iye anotanga kutevedzera maletters aya aanoona pamacartoon achitevedzera. Saka that's when I thought kuti patinenge tichibuda mucomplex pane pakanyorwa kunzi stop mutara. Saka when we were going there, that was when takazonzwa noise pane imwe imba iri pakona, then we rushed there. Kwava kutoona kuti amai vepo vainge vakatobata mwana mumaoko, vakatoti mwana uyu angatoenda mwana uyu. Ndazotoita zvokumurova pachest, angatonyora muswimming pool. The swimming pool is not big but it is very deep. Saka ivo vanoti vakakasika kubva kumeeting kwavo kwavainge vakaenda. Then she came, vakati ndava kutomborara. That was when a phone call came in. Saka vari pafoni kudaro vanoti ndo pavakanzwa noise panze. Saka ivo vanoti ndakatombo ignore, ndikati noise iyi maybe ipool iri kuzvicleana because vaiti it cleans itself the pool. Vakati maybe hanzi ndokunzwa futi noise. Ndikati kochii chiri kuitika. That's when she went out, vakatoona kutoti mwana ainge achitonyura. That was when she jumped in, vakatora mwana ndokubva vachizomupa first aid. Isuwo tichitosvika paya, it was like really shocking kuti what really happened. 1 minute iyoyo hameno zvakangoitika, but Mwari variko, kunyange kuine vanenge vachitumidzira zvavanenge vachitumidzira zvinenge zvichikonzeresa masituation akadaro, but at the end of the day Mwari vanenge vachingorakidza ukuru hwavo kubva kutraki zvese zvaiitika, but God has showed kuti ivo he is more powerful. Track ringadai rakanyudzwa kuDRC, but Mwari vakatongonzwawo tsitsi, then the track returned back home. But zvakaitika nezuro, it was so shocking to me, then I could not record the second episode. Saka kana kuri kunzwa munenge muine vana, sometimes do not be comfortable kuti kunoku kwatiri kuri very safe, because kuno vanhu vazhinji vanongosiya magates
akangoshama. Kana paine chakaipa chinenge chida kuitika chinotongoitika 2 seconds idzodzo, then potoitika a disaster. Saka always make sure kuti the kids are always safe at all the times. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu awo atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, zita rangu ndinoitwa Rudo uye zvekare ndiri kuraramawo ndiri munomu munyika yeSouth Africa muno muJohannesburg. For 6 years mukoma, I've been staying here. Ndakatoitawo zvekutotiza murume ini kuZimbabwe, tainge tichigara kuHarare. Murume iyeye ainge achindishungurudza zvekutodaro. That was when pandakazouya hangu kuno. Saka nekuda kwekuti mari mukoma Nashi dzimwe dzacho dzatinenge tichishandira, ndakabva ndachizongotanga kungoitawo zvekungotenga hembe dzemumabhero, ndo dzandaitopfeka mukoma. In my first year here ndaitotenga masketi, mablouse, majaketi, ndichitowana zvimwe zvinhu zvakanaka. Then ndokubva ndachizotanga kungosangana nemamwe masituation andainge ndisinganzwisisi. Ndaikwanisa kungotukwa, especially nemapenzi, kungoti uchingofamba mutown wototanga kutoshaudhiwa paya nemapenzi. Saka ndakazofamba because ndaingoti zvimwe kuda ilaki, ndikabva ndachizoudzwa kuti hapasi pose apo paunoshaudhiwa nebenzi obva wati rinenge riri laki. Dzimwe nguva benzi rikatokushaudha rinenge richitokushaudhira kutokupa nhamo. Saka ndaisatozviziva kuti kutenga kwandainge ndichiita hembe dzemumabhero ndo kwazvainge zvichibva ikoko, uye zvekare ndo zvainge zvichikonzeresa. Saka ndakazotanga kunzwa mavoices evanhu vainge vachitaura neni, ndaiwanzo kuzvinzwa ndakarara. Saka since ndainge ndichigara pamba painge paine mikuku yakaita midhadhadha, ndaiti zvimwe kuda kuti vanhu vemanext door vanenge vachindinyeya. Saka ipapo ndainge ndakakombewa, ndakati uku kwaiva nemuZimbabweni, uku muZimbabweni, then pafront zvekare painge paine umwe muZimbabweni ainge achigara. Saka ndaiti zvimwe kuda pane munhu anenge achindinyeya, because munhu wacho achitaura aitoita sekunge anenge achitaura nemunhu pafoni zviya zvekuti unotombotaura obva wamboteerera obva watoti Rudoka zvakati munhu aya achitaura, asi zvimwe zvacho zvaaizotaura ndainge ndisingakwanisi kuzozvinzwa. Ndaingonzwa kungoti Rudoka, paya karudo, ndo manzwiro andainge ndichizviita ipapo. Saka vanhu vakabva vachizotanga kutama ipapo pandainge ndichigara, vamwe vachitsvakawo dzimba dzinenge dziri nani, because pakazotanga kubiwa zvenguva refu. Iniwo nekuda kwekuti ndainge ndisinganyatsokushanda basa rakanaka rekuti it will be a permanent job, ndakabva ndachizongoramba ndigerepo ipapo. Saka mukoma Nashi pari zvino ndinogara nemaSouth African nemamwe maZimbabwean, but pari zvino ndakatongokombwa nemaSouth African kuti uku kunogara muSouth African nemudzimai wake, uku muSouth African nemudzimai wake. Then mimwe mikuku yakazoparadzwa iyo yainge iri opposite door rangu. Saka ndakangoramba ndichingonzwa mavoices, vanhu vachitotaura mukoma, unyazonzwa kuti munhu uyu ari kundinyeya, but ari kundinyeya nemunhu waari kutaura naye pafoni. Ende kuti ndinge ndichiti vainge vari maSouth African, ndakati kunyepa, hakuna zvinhu zvakadaro kuti muSouth African angaswera achikunyeya kana zviya wapepuka kana kuma 4 AM wotonzwa munhu ari busy achitaura achingoti Rudo, Rudo, zvikazoti Rudo, asi zvimwe zvaanenge achitaura anenge asinganyatsokunzwika, asingadudzi mashoko, but zita rangu ndo raanenge achizotaurira pamusoro, pamwe pacho ozoita zvekuzevesera. Saka zvose izvi zvichiitika mukoma, handina kumbofungidzira kuti hembe dzacho dzandainge ndichitotenga idzodzo dzemumabhero ndo dzainge dzichitokonzeresa kuti ndinge ndichizonetswa nemweya yevanhu vakafa. Handiti hembe idzodzo dzaunototenga dzimwe dzacho dzinenge dziri dzevanhu vanenge vakasotofa kudhara. Saka mukuzonofamba kwandainge ndichiita, like kune mamwe maprofita mukoma ekutoti munhu anozongopotsa zvake padiki, but anenge atoona kuti munhu uyu
ane mweya uri paari uri kumuteverera. Saka ndo zvakaitika ipapo. Mukufamba kwangu kwose kwandainge ndichitoita, ndaitoudzwa kuti pandiri pane mhepo yevafi. Ndaitoudzwa kutoti hapana mhepo 1 asi patori nemhepo dzakawanda, mhepo dzevafi idzo dziri kunditeverera, dziri kukonzeresa kuti ndige ndichingofamba ndichishoropodzwa uye zvekare ndisambofa ndakabata chakanaka muupenyu hwangu. Saka zvose izvozvo mukoma zvichiitika, ndainge ndisingatongonzwisisewo kuti chii chiri kumboitika, ende ndaingoshandisawo minamato iyoyo yandainge ndichipiwa, ndichingoshandisawo minamato zvichingoendawo zvakadaro, kuzonosvika ndichizosangana nevamwe madzibaba vakati nyaya dzenyu idzi dzinoda kupedzwa nenzira dzechivanhu, because ndiri kuona kuti mhepo idzi dzevafi dzakawanda. Saka ndakati vanhu vacho vakafa vari kunditeverera ihama dzangu here? Ivo vakabva vati handisi kukwanisa kuona kuti ava vakafa vambori vanani, because vari kuita vachizviwandisa. Mukoma ndakabva ndachizotenga mabhero angu ainge achikwana iwo kuita 4 kwava kumatumidzira kumusha, iniwo ndichizotevera. Saka kwedu vane vanhu vaiuya nehembe dzavo dziri mumabhero, ubva vachizotanga kuchinjisa hembe dziya. Kana usina mari ochinja kana nenzungu, chibage, zvaunenge uinazvo izvozvo vozoenda nazvo kuHarare vachizonozvitengesa. Saka ndakaudza amai ndikati mama, sezvo kuina sisi kuHarare, ndichati inini ndosiya hembe pano, then vanenge vaine nzungu dzavo vanouya nadzo pano, then sisi vanozoya vachizodzitora kwekutengesa. Vainge vachikuziva kuti kana vakaenda nenzungu dziya kuna nhengi dzinosvika dzikatengwa. Mwana wangu akatanga kurwara mukoma. Mwana wangu aimuka usiku obva atokinura dhoo, obva atanga kufamba. Dzimwe nguva aizotoita muswere wese wezuva achingofamba, vanhu vachingomutsvaka. Hamene kuti takabatsirwa nemapurisa runokwana kuita rungane, mwana achingofamba chete. Mwana uyu akazosvika pakushayika. Mukomanashi akatoshayika zvekuti nanhasi uno hatitozivi kuti mwana iyeye aripi. Then mwana wangu wenumber 2, ipapo mukomanashi ndopandakazorwadziswa. Ndainge ndiine kamwana kangu kasikana uyo wandichati Anesu. Anesu uyo akangotanga kungokosora. Shuwa mwana wangu akashayika ndiri mubhazi kuenda kumusha. Ndakarwadziwa mukoma, ndikaudza madzibaba vaya vakati inga wani ndakakuudzai kuti zvimwe zvinhu zvinenge zvava kungoda kuti munge muchienda kuchivanhu, asi makati imimi munotya kuita zvechivanhu. Ndasvika kumba mukoma, ndipo apo pandakabva ndachizoenda kune imwe n'anga mushure mekunge ndavigawo mwana wangu, but still pain yacho it was just too much. Ndokubva ndaenda kun'anga ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti hembe dzacho dzandainge ndakatopfeka pandakaenda kun'anga dzainge dzitori hembe dzeumwe ainge akatofa. T-shirt yandainge ndakapfeka yainge iri yemurungu akafa, uye zvekare nesiketi yandainge ndakapfeka yainge iri yeumwe mukadzi akafa. Saka ndainge ndakatopfeka zvinhu zvevanhu vakafa zviri zviviri. Apa ndichiti hembe dzemumabhero mukoma, mabhero aya ekuti anenge achitotengeswa zvinhu zviri original zvakatonaka, zvekutoti ukatozvitenga ukazviwacha ukazviaina unenge uchinyatsoonekerawo pane vanhu. Saka kufirwa kwandakazoitwa nevana mukoma kwakazondionesa zvakawanda kuti zvechokwadi ndiri kutevererwa nemweya isina kunaka. Apa hembe dzimwe dzandaingotumidzira kumusha, dzimwe ndaingotiwo vange vachingopawo hama dzavo amai vangu. Hapana hangu pandaizokwanisa kuti ndige ndichizoteverera hembe idzodzo ndichidzitora 1 by 1, asi n'anga yaya yakazondibatsira mukoma, ndikachizodzoka zvangu kuno kuSouth Africa. But pain yaramba kubuda mumwoyo mangu, zvinhu zvekuti zvinondikanganisa. Kana kuti ndikapfimbwa nemurume zviya achitondiudza kuti anenge achindida, handitokwanisi kuti ndige ndichipa murume iyeye rudo rwangu, no matter anenge andibata zvakanaka sei, because ndinenge ndingori nebitterness mumwoyo mangu zvose izvo zvakaitika. Saka advice yangu ndeyekuti hongu zvinhu zvekuti zvakachipa ariko mamwe mabhero ekutoti kana ukaendako kumabhero wakabata kana 300 rands unotobva ikoko uine hembe dzinenge dzakawanda uchitoti zvehembe izvi ndinokwanisa kuzotozvitumidzira amai vangu vagopfekedza vana vangu. Asi mukoma ndinoona sekunge chinhu chakangonaka kungozvipindirawo mushopu. Zviri nani kupinda mushopu wotenga hembe dzakachipa
but uchitenga hembe dzinenge dziri itsva. I know kuti kune vamwe vanhu vanoraramawo nemabhizinesi avo ekutenga nekutengesa mabhero, but unenge uchitotengesawo zvimwe zvinhu zvaunenge usingatonzwisisi iwewo pache zvako. Ndakarasikirwa nevana vangu mukoma, zvinova zviri zvinhu zvinondirwadza kusvika pari nhasi. Saka advice yangu, kana kuri kunzi unenge uchikwanisa, usatenga hembe dzemumabhero, asi enda at least mune mamwe mashops utenge hako zvihembe zvinenge zvakachipa semuno muSouth Africa. Kana kuri kunzi unenge uchida kutengera vana vako, kuda ukaenda kunana Pepu nezvimwewo zvimashopu zvinenge zviri nani kuenda kune zvimashopu zvinenge zviri zvimahala fashion, but uchinotenga hembe dzinenge dziri nyowani. Hamenewo kuti mhuri yeZimbabwe inoti kudii nenyaya yangu. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, mhuri yeZimbabwe, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Hanzi ndakarasikirwa nevana vangu vaviri. Pakaipa. Hanzi ndakaudzwa kuti hembe idzodzo dzemumabhero dzandainge ndichitenga ndo dzakakonzeresa zvinhu zvose izvozvo. Let us try to talk about it in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Saka secret iyi mukoma, zvinhu zvatakaita apo patainge tichiri kuchikoro. Saka ndaiwanzokutamba nevakomana vainge vaine musikanzwa. Nerimwe zuva vakanditi taifanira kuti tinge tichiba muriwo pachikoro, but tichizonoba muriwo iwoyo pachikoro uyo wataizoenda tichizonotengesa mukoma. Pakaitika a big mistake because takatanga taenda nekulab. Saka taenda kuscience lab kuya pane umwe murume uyo aipota achitipa mari kana kuri kunzi tikaba mercury kuscience lab. Saka takazoita mistake mukoma, tikabva tachizozanganisa mercury iya nemuriwo uyo watakaba. Mukoma nachipane imwe mhuri iyo yakazofa kubva kuna baba kunosvika kumwana wekupedzisira. Mhuri yacho yose iyoyo yakashayika. Mukoma akasungwa hapana, but isecret iyo yandiinayo inova inondirwadza. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu. Hanzi takasanganisa muriwo watakazoba uyo wataizoenda tichinotengesera vanhu vaiva nemisika yavo, wataiba mumagadheni ematicha. Asi musi wacho uyo hanzi takazoba nemercury kuscience lab. Kwava kuzanganisa. Hanzi nekuda kwehudiki tainge tisingazivi kuti zvinhu izvozvo hazviitwe kusanganisa poison nezvinhu zvinodyiwa. Hei, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi murume wangu akafa. Mukoma akamuka akatakura guva rake akaenda naro kuMalawi. Makadii mukoma Nash? Please post for me as Heidi. Mukoma yangu haisi confession asi isecret hombe muupenyu hwangu. Nyaya yangu yakatangira apa muna 2004. Ndaiva house girl kuWaterfalls mukoma Nash muna Malvern Road ndichishandira umwe murungu ainge achibva kuSpain. By that time ndainge ndichiri musikana, ndainge ndisati ndaroorwa, ndainge ndichangobva kuchikoro. Saka ndichisvika pabasa painge paina garden boy aivapo, aigara ipapo. Zita rake ndichamuti John, asi harisi zita rake. John ainge ari wechirudzi, aibva kuMalawi, ainge akauya muZimbabwe kuzotsvaka basa. Saka mukushandidzana naJohn, inini naJohn takazodanana kusvikira tazoroorana zvekutochata. Takazotobatsirwa nemurungu iye kuti tinge tichitoitawo white wedding chaiyo. naJohn muupenyu hwedu takabereka vana vedu 3, but tainge tabva pabasa pataishanda nekuti murungu wataishandira ainge azodzokera kumusha kwake kuSpain. Saka tainge tava kugara kwaMusana, ndiko kwatainge tatenga kastendi kedu karuzevha kedu. Saka muna 2019 murume wangu akazotanga kurwara, asi achirwara aigara achitaura mashoko ekuti
inini ndiri wechirudzi, wakandivigira muno munyika menyu, ndinoramba ndichingomuka. Dai wanditsvakira mari ndadzokera kumusha kwangu. Saka ininiwo nekusada kuenda kuMalawi handina kuzviisa mumusoro, ndaingoti munhu zvake ari kungorwara. Saka urwere hwake hwakaramba hwakamubata nekuti ainge aita TB, saka akazofa. Afa kudaro takamuviga pamusha watainge tatenga nekuti ainge asina hama muno muZimbabwe. Hama yake yainge yavapo vainge vari vana vake. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti takati taita 2 months tabva kumuviga, vanhu vose vainge vatoparara ndini, ndainge ndasara ndoga nevana. Nerimwe zuva aiva manheru, murume wangu akauya mumba kuma 7 PM. Ndainge ndakagara mukicheni ndichitobika hangu sadza remanheru. Murume wangu akapinda mumba live and direct, akanditi, mukadzi wangu, ndauya ndine nzara, ndinoda kuti undibikire sadza, ndoda kudya. Mukoma pakapinda murume wangu mumba handina kuvhunduka kana kurohwa nehana. Ndakapedzisa kubika sadza randaibika, ndakamupakurira akadya sadza, akanditi ndava kuenda kumusha kwedu, asi handina kufa, ndiri mupenyu, asi iwewe neni hatichafi takaonana zvachose. Saka ndakazosara ndotanga kurohwa nehana atobuda mumba, but paainge ari mumba handina kana kutombogara ndakarohwa nehana zvachose. Ndakazongorara hangu zviya zvekungozvishingisa, but ndainge ndava kutya kuti ndibude panze, hwainge hwava usiku. Saka mangwana acho makuseni ndakamuka ndichida kunotarisa guva rake. Ndakasvika kuya ndikaona ingori nzvimbo pachitoita sekunge pasina kumbobvira pakavigwa munhu. Mufunge zvenyu mukoma Nash, apa tainge takatovakirirawo guva rake. Murume wangu akatakura guva rake akaenda naro. Pandakaona mashura aya mukoma, ndakabva ndatotiza musha wacho ndikabva ndachizotodzokera kumba kwedu, asi hapana wandakaudza nyaya iyi. Ndakangochengeta secret yangu. Vabereki vangu ndakangovaudzawo kuti ndainge ndaremerwa neupenyu plus nekungogara ndichingofunga murume. Saka ndinoda kuti munge muchizosara nevana, nditsvake basa. Saka iye zvino ndava kushanda sahouse girl ndichichengeta vana vangu. Ndiri kugara hangu kuno kunyika yevatorwa. Ndakura mukoma, ndava kuda kuretire ndinge ndichidzokera hangu kuZimbabwe. Pari zvino ndigere kuno kuSouth Africa ndokwandiri, but ndinoti kana ndikafunga musha wangu mukoma, ndinonzwa ndichirwadziwa. Handitombozivi kuti ndingapafambisawo sei. Kubva zvakaitika zvinhu izvozvo handina kuzombobvira ndakaroorwazve, uye zvekare kana kuzombosika bonde. Kubva ipapo pakafa murume wangu kusvika pari nhasi. Ndinoti kana ndikapfimbwa nemurume iyeye anodzoka kwandiri achiti anosangana neumwe munhu kuhope. Munhu uyu anouya kwaari akaita semukadzi wotosika bonde, asi kana ava kuda kunopedza obva atoona ari murume, ari wechirudzi wekuMalawi, obva amuseka, obva ati, ko iwe uri kurara neni apa uda kuzorara nemukadzi wangu? Obva atanga kuseka, obva ati, ndichakuuraya, siyana nemukadzi wangu. Saka ndinotya kuramba ndichipfimbwa nekubvuma kana ndikapfimbwa nevarume, ende nguva zhinji ndinotya kuti kana ndikadzokera kumusha ndichida kutangawo kuvakiridza zvekare pamba pangu, nekuti pari zvino pane vanhu havo vari kugarapo ipapo, but musha ndewangu. Ndikuda kudzokera kumusha, but ndinotya kuti kana ndikaendako, ko murume uya akazouya, nekuti akandiudza kuti handina kufa, ndiri mupenyu. So handizivi kuti zviriko here izvi zvinhu zvinogara zvichiitika here kuMalawi. Dambudziko ravapo mukoma nderekuti ndava kungogara ndiri munhu ane fiye muupenyu hwangu. Handisisina kana peace mumwoyo mangu. Ndiyowo secret yandiinayo mukati meupenyu hwangu. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Let us try to speak with her in the comment section. Uriwe unoita sei? Wamuka paya
obva watoona kutoti murume wako wamakaviga about 2 months ago atakura guva rake. Apa vari kuti kutakura guva munhu kutongomuka wotoona kutoti hapasisina kana chinhu. Hei, zvakangooma hazvo vedu wei. Hanzi ndakabva ndatiza musha wangu. Let us try to talk about that issue in the comment section. Akomana, rambai muchingouya nawo mashura awa tinge tichizo maverenga pano pachannel yedu. Zvekare musakanganwaka kuzoteerera nyaya dzimwe dziri kuitika kuchakafukidza mamwe mascandals acho zvakangooma. Pane vamwe mukoma vanga vachiti ivo vakatoona kuti kana mudzimai wako ava paCOS iwewe uri dependent, zviri nani kuti ungogamuchira zviripo, whether ahura, whether anwa doro, kana kabuda akasadzoka kumba usamufonera uchimubvunza kuti uripi. Hanzi chaungatongoita kana usingadi kuzvipa BP, unongomuti dhiya. Kana uine munhu waunenge uchifambidzana naye, make sure kuti unoshandisa butiro. Kana achibuda, make sure kuti mudzimai wako unomupa butiro. Hei, zviri kuchakafukidza zvakangooma hazvo vedu we. Nevamwe mukoma vanga vachiseka zvavo vachiti ndinodanana nevakadzi vakawanda vari kuAfrica. Hanzi vakadzi ava ndinotovaudza kuti ndiri doctor kuItaly, asi hanzi ndinogara kunonzi kuchakasara. Ivo vanga vachiti Europe, even though vari kuEurope, hanzi ndakaendako ndisina mapepa, vakabatsirwa nomumwe muNigerian, saka vakatanga vachashanda mumaprazi. Iko zvino zvanzi vanoshandira umwe muchembere, vanomubatsira kuchengeta pamusha, hanzi kumavillages kuchakasara kusina kana magetsi kuItaly. Hanzi iEurope yechinherera. Apa vanoudza vanhu kuti ndiri doctor. Hameno zvenyu munenge muchiti ndakabata doctor wangu ari kuItaly, izvo kwani hakuna. So you can go kuchakafukidza dzimba matenga, then you also listen to those programs as well.